Vanhu vaimbofamba mashoko achiti Advocate Nelson Chamisa is a funeral president. Takuona mashoko aya anenge akuchizo akama up true. Kuda kuti panoitika mafunerals, pakaitika maclashes kana pangaitika chii, panoonekwa Advocate Nelson Chamisa vachiraisa panguva iyo. Saka pana mashoko anobuda panapa tinoona kuti aiwa the funeral the councillor akata tinoona kuti Advocate Nelson Chamisa wogaina popularity zvaita kuti aiwa achidzoka zvekare in the political field achifoma his party. Not was subscribe or like on the bell icon. Tamuta msimpai anoposta this picture amurikuona aiwa pakazara munhu kuchinzi Chamisa briefly sneaks into the Mahuseka today and the crowd explode in singing. Anoposta video muchiona vanhu vachimuimbira vachiti aiwa siyana neNelson Chamisa vachiita nzoni dzakasiyana-siyana. Toenda paHSTV vanobuda vanyora vachiti they disposed leader of the citizen petition for change in Zimbabwe, now plotting his political comeback. Nelson Chamisa arrives at the funeral of late legislator Gladmore Akata in Plainview. Akata of the Triple C Zimbabwe was arrested a few days before 2023 general elections for holding a car rally and was only released after the polls. He won the elections while in prison. Vanoposta mavideos muchiona kuti pafunero pacho hapana zomboita ziparufu. Vanhu vakanga concentrated naAdvocate Nelson Chamisa aiwa vachicheer on him, vachimuimbira vachifara vachiti aiwa ava ndo president vedu. Zviitiko zviri kuitika munyika yeZimbabwe vatakuona kuti now Nelson Chamisa is now heading to form another political movement. Yari kuona kuti aiwa vanhu vakamumirira kunyange vachiona zvaari kuitiwa the regime panguva ino. People they know that in their hearts aiwa muna Advocate Nero. Tudze mafukuro enyu mutume pamusoro pechiitiko ichi. Kunyanya comment section ino. So subscribe or like, turn on the bell icon.